Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Zuwai kwa zuwaiwe oyere mudzimuzoka changamire mudzimuzoka oiye mudzimuzoka kwaziwai oyere mudzimuzoka kwaziwai tate goro oiye mudzimuzoka vana nasi tobera kale oiye mudzimuzoka kwaziwai matembere oiye mudzimuzoka kwaziwai sekorokani oiye mudzimuzoka vana nasi takota makane oiye mudzimuzoka kwaziwai oye kwaziwai kaniwe o mudzimuzoka siyera mudzimukaniwe yera kaniwe siyera nayedzamukaniwe mudzimukane vana nase varemusango kane vakomera vatsemukane vana nase varemusango vakomera vatsemukane kwaziwai kaniwe mambo kwaziwai kaniwe kwaziwai momapako kwaziwai kaniwe mambo kwaziwai momanenga otsemukane vana nase tinechema nayotsemukaniwe vana nase tinechema kane o mambo siyera varemusango kaniwe o kaniwe siyera varemumapako o kaniwe naseteretoka roteretoka kane vatsemukaniwe tungamerawe vatsemukane tungamera vatsemukaniwe tungamera kaniwe vatsemukaniwe tungamera dzemokore titarere iwo dzemokore titarere siyera changamere siyera mudzimukaniwe kwaziwai paserene raiterima paserene rinerima paserene raiterima paserinerima haiwa kaniwe tategoro oye kwaziwai changamire Kaziwai machembere tati kwaziwai makadi mukoma tiri pezu ndimi matumbu manga muri mumwedzi wambudzi mbudzi dzacho dzachinyanyochema saka waitotya mhere inenge ichiridzwa ikoko handiti mwedzi wambudzi ambuya kune vasinganyatsoziva ndozati vamwe vanogona vachikufonerai vachiti zvadai mbomataiwa muno mwedzi wambudzi mwedzi wakaita sei watapedza uyu mwedzi wambudzi tinoti mwedzi wokuti vadzimu vedu havakwanisi kugaudza kana kudzvova hazvireve kuti vanenge vabva kune kwavaenda vanenge varipo asi vanotaura zvine unyoro zvakafanana nehope kazhinji unotoudzwa dare kuri kuhope woziva roda kuitwa sei kana riri gwenzi unotongodzwa kuti gwenzi rakati kana munhu auya achirwara angaende kunofa asi haupande matare kungorapa zvinoda kuitwa zvoita ndo zvauri mudzimu kuti titi tingavakoka tigovadana vagouya
bodo mwedzi wokuti midzimu ine nguva yekuti muzive kuti kupera kwegore rinopendewa. Kune nhau dzatinenge takachemera kumashure. Ndiwo matare mamwe avanokwanisa kumbogara vachiona kuti rogadziriswa nderipi, rosimudzirwa nderipi, nderipi riri kunyanya kuchemwa, nderipi riri kuda kuzorodzwa. Saka zvinhu zvokuti tisati vadzimu vakaenda, nokuti vakatoenda tinofa. Ukangosiwa usina mutariri, zvakawanda zvinopingaidza. Asi kuti kutaura kwatosiziva kunenge kwasiyana. Zvichibatanidza zvekare kuti kuremekedza kwatinoita vakaenda nyika dzimwe, kuti pane nguva yavanofanirwa kumbodzita vazorodza kana kuti vazorora kugaudza kuya, asi vakutaura zvine unyoro zvokuti hazvina mheremhere, hazvina ngoma, hazvina kudzova. Koita vamwewo kuti vanonetseka kuti mwedzi wambudzi, kune munhu akajaira kuti pese paari anopota bute, kuti arirege zvinonetsa. Pane kufemba kuya kwokuti ndakatojaira kuti ndikanzwa musoro ndobata bute. Munofanirwa kuripota. Zvakangofanana nesadza kuti tiri kuziva kuti musi weKrisimasi tinoribika asi hatizoridyi madyiro atosiita, asi chijairira chokuti handifanirwa kurishayiwa. Munenge makasununguka kuripota. Tinowanza kuti mwedzi watinoti machembere ari kubata basa kana kuti vanagaradziva, wongu vanenge varipo machembere iwayo achitungamira. Musha wese unogara uchingori netsvina, asi unogara uchitsvairwa. Pane kutaura kwavanoita kwasiyana nemadzisekuru edu. Havasiwo semachembere zvekare anouya nokugaudza. Vamwe vanongoti makagara votoerekana vasvika, vanongotaura zvine uchenjeri. Pamwe tinodaro. Koita zvekare patinoti mwedzi wanagaradziva kana kuti wenjuzu, mwedzi uwoyo wakanaka. Mwedzi uwoyo wakatiipira pakuti ndiyo nguva yatinoti mvura yaturuka. Inguva zvekare inotiparadzira upenyu hwakawanda hwevanhu. Patinonzwa kuti yanaya tinomhanya toti inguva ino yemadziva, asi madziva atiri kuda ane varidzi. Kana ndichiti varidzi, dzinza rekwako kwawakabva vakasakwanisa kutanga vatungamira, hauna anonokuchemera kune zviri mumvura kuti mwere yauya ndeyangu, muivhumbamire iende idzoke. Kana uya kuzokuturirai mozvigashira obva adzoka ari mutano ari mupenyu. Saka ipapo tinotungamidza mhepo yanagaradziva, asi vanotodawo kudzoredzerwa, nokuti vamwe vacho madzisahwira. Havasi vose vanagaradziva vane madzitete nemadzimbuya emusha anozonzi vanagaradziva, vamwe vakatorwa nemvura vakaita sei. Saka ipapo panogona kutiremera kana titigotadza kuzvinzwisisa. Koita zvekare kuti mvura inenge yakasviba, tiri kuitarisa nemeso yedu yakachena. Ndosachinzi mvura yekutanga inonaya zvine ukasha, igowanda, igokwanisa kukura tsvina yese. Mukatarisa mumhenderekedzo yenzizi memune tsvina inenge yakapaikirwa irimo. Saka inguva yekuti tsvina iyaya nedzimwe dzataikanda murukova dziya dzitakurwe. Saka ini ndaenda kunotora tsvina dziya, ndiri kuti ndiri kushambwa, asi zeti dziva randagara mvura isati yayerera zvokuti tsvina yayeredzwa. Ndiri kupinda imomo nedzimwe mhepo dzinokwanisa kutipinza mumatambudziko, nokuti kana uri munhu ane chiri pauri unokwanisa kuhakira. Saka zati mhepo dzichadaidzana, iwe ndiwe unoparadzwa, nokuti pamba chausisina simba rokuti uzvinunure kana kuti ukwanise kuudza vamwe vako kuti uri kuonei. Ndo patinoti pai midzimu yatifuratira. Hadzisi njuzu dzese dzinouraya. Pamwe pacho tinogona kutodzipomera mhaka kuti njuzu yauraya bodo, nokuti tinzwisise kuti tine hama dzedu, tine shamwari dzedu vakatorwa nemvura vakaparara mumadziva atinopinda. Kune mamwe madziva anogona kufira munhu akatadza kunochenuwa. Mweya iwoyo unogona kutenderera senjuzu. Koita mumwe zvekare
anonokumbira ari padziva kuti aiwa naye vana garadziva naye vana manjuzu nenjuzu zvakasiyana. Kune imwe mweya yata kuti ndivana manjuzu. Handina kushora vane manjuzu asi toda tinzwisise kuipa nokunaka kwazvo. Kune imwe mweya iri kutenderera. Ndoti nguva yareba ndinongokurotai hamusi kusvika. Dai mauya tachifamba pamwe chete. Mweya paunongonzwa kuti pana ari kutsvaga wokufamba naye. Unokwanisa kuya ukatogara pandiri. Pamwe pacho mukazotarisa kuti kufamba kwemhepo iyi tinogona kufara kuti wataura. Asi nhoroondo yacho inogona kunzwisa tsitsi. Pamwe pacho pekutanga zvinogona tose zvinofadza. Wozona pamberi kuti andichadi machirai ari kundunzira matambudziko, imba yaparara, vana vese vaya kumabasa, hapana chiri kufamba. Mweya wakuti iwe uri kundishandisa, kove kwangu ari kuzviziva here? Hakuna njuzu inouya nedambudziko. Kana iri njuzu yatinoziva, njuzu yauya nedambudziko. Asi kune mweya imwe yakarasirirwa mumadziva. Imwe mweya yevanhu vakaparara vasina kokuenda vari kudzungaira. Tinokwanisa kutakurana nayo. Saka tikambopawo nguva yemwedzi iwoyoyo kuti mumadziva ngatisapinda. Tingovapira kana pane zvavari kuda vanodavira. Mvura yagara inoyera. Haina chinonzi chinoda kuwedzerwa kana kutapudzwa. Kunyangwe zvikarema chaizvo unotaura wakabata mvura kuti ngaindisunungure ugosunungurwa. Kuita pamwe pokuti madziva edu anoyera tiri vacheche pachinyakare. Hatitozivi kuti tiri kuenda takazora mafuta akadii, tiri kuenda takageza nesipo yakadii, tiri kuenda takazvinyima here, kana kuti kungomuka mumagumbezi ndichienda kumadziva nokuti ndarota ndichinzi ndanga ndiri mumvura. Watoenda uri kuhope zvakaringana. Kana zvanzi itai sadaka mufare kokurodza madzisawira. Wavabvunza zvizere nokuti vatokuendesa usingazivi. Hazvina kunzi nyama ndoida kuenda. Chinoda kuenda ndichinogara pauri. Tiri ipapo zvekare kana maona kuti dai riri kunzi ngariende. Zvakangofanana nemunhu atorwa nenjuzu, hamuridzi ngoma muri mumvura. Panotonzi aiwa ngapave nemukana kana pave nokuti tombopa kana 200 meters makagara uko. Muchiridza ngoma muri ikoko. Kana mune muti wamakasungirira uripo. Munotosungirira kana iri mbudzi kana iri mombe. Ngoma yotorwa muri uko. Mhepo inouya ichiita basa rayo. Endati mhepo yechampupuri chinotouya chogona kukutoshorai kuti musana masunungurirwa aitwa mombe kana maityira azvaita. Nezvipiriso zvedu zvataenda nazvo kana takayera tizati nzvimbo yatiri kuenda iri kuyera, tiri kuita zviri kudikanwa. Mhepo iyi ndiyo mhepo inoya zvekare yotakura. Kana tatakazviisa pajira jena zvaenderana nokuti dare rakuranzi riri kudei, vanouya votakura vega. Mumadziva matiri kupinda hongu makanaka. Asi zvakuenderana nokuyera kwako, nokukumbirira kwako kuti uri kugona here kutaura zvavanoda. Asi ndikangoti chijairira chokuti nezuro ndakapinda ndikabuda, sakuti mangwana madziva angu kunyadzisa. Saka ndiri kuti ngatikoshesei mwedzi uyu, tikoshese zvekare zvatiri kupembedza. Titeerere kutaura. Nokuti kana indikarota ndichipinda mugungwa, pamwe ndinogona kufanisa mbomupinda. Asi ndatomupinda kuhope ndikakwanisa kutsanangurira vanenge vachienda kuti pane zvakati. Zvotoreva kuti chiri pachaenda chatozadzikisa dare. Noti kana uchiona uri pakati pegungwa handisati ndambonzwa kuti kune munhu anenge ari pakati pegungwa achindine manjuzu. Asi kune zvimwe zvinhu zvinoitwa mumhepo zvinoperera imomo. Ngatisaedza kuda kutsvaga ruzivo rwenyama, dzinogombewa. Saka ndipo padiki paningati tipanane napo muri yeZimbabwe kuti chinyakare chakanaka,
vanagaradziva vakanaka, njuzu yakanaka, asi zvatiri kubata zvimwe zvacho zvinogona kuita sokuti vashoropodze kana tione sokuti zvinhu zvisiriko zviriko ende kuti zviri kurarama zviri matiri. Asi ini ndanzwa kuti ndiri kudiwa kumvura, vangondiudza ndiri kudikanwa, asi handina kuziva kuti ndiri kudikanirwa nhau yei. Kana ndau vakwanisa kunditi ndipinde mumvura vakandishamba zvaringana, vatondishamba ndatochena. Asi nhau yokunozadzikisa nyama nokuti nyama dzedu dzakasviba. Handiti nyaya yatoda kuti taure nezvayo pazara nhasi ambuya upenyu hwedu isusu vanhu vatema zvizvarwa zvemuzimbabwe. Kune dzimwe mhuri unoona kuti munogona kunge muri dzinza rekuripa mhosva dzana baba, mhosva dzemadzitateguru. Mukatatarisa upenyu hwevarongoka paanosikotangira ifoundation yane kazhinji pamwe yaanenge akapiwa kana nevabereki vake. Handiti zvava kuti mari yaanotanga kushanda pamwe anenge akutiwo foundation yevana vake. But mukatatarisa isusu nemhuri dzedu isusu vanhu vatema nekuda kwetsika nemagariro, mari yandinotanga kushanda inenge iri yekuripa zvichida mhosva dzababa vangu kana mhosva dzasekuru vangu. Haisisiri mari inondidevelopa inini nemhuri yangu pamberi avo. Vana vanguwo vanenge vachiripa mhosva dzangu inini. Mhosva dzakaita se ndingati mombe yechiredzwa. Handiti ndoda kuti tizopatsanura pamuridzo kuti mombe yechiredzwa yakakosherei, inobvisirwei ende inobviswa kunani. Kunyange zvaro wedhi racho richingoti mombe yechiredzwa yakasabviswa, unozonzwa munhu nekufamba kwenguva zvinhu zvako hazvisi kufamba, waenda apa mombe yechiredzwa, waenda mombe yechiredzwa, ugoibvisa futi asi zvigoramba kufamba zvozonzi hauna kuibvisa nenzira chaizvo. Zvimwe chetezvo nemombe yeumai. Handiti asi tisati taenda panyaya iyoyo ndoda kuti mundibatsire kupindura mubvunzo wemunhu anditumira meseji pananga ndiri munzira kuuya kunoko. Avatati kuti makadi zvenyu sekuru ningi vanani kwamunomhere ndofana kuti ndakambovanzwa but handina mabasa avo handina kunyaya dzavanzwa kuti anofamba sei. Avatari nezita nekwari ndobati okay. Saka imi munogona kundibatsirawo. Ndikukumbira kuti mundibatsire kuti mundipewo nhamba dzevanhu vanogona kuita zvekurombesa. Muchitarisa matare atinofamba nawo ambuya ndevanhu kazhinji vari kutorwisa urombwa. Ndizvozvo vanhu mhuri dzatambudzwa nevanhu vaakushaya kuti zvinhu zvandakatora zvinezvi ndozvisarenda ndizvozvo nekuti mhuri inenge yaparara. Asi kunotone vamwe vakaita semunhu uyu atonitumira meseji nekwaari ari kuti ndipewo nhamba dzevanhu vanorombesa. Saka kuti basa ratiri kuita kaira harisi kuvaka, nekuti ndofunga tamboita mabasa akawanda ekuratidza vanhu kuti urombwa hwakaipa, asi kune vamwe vachiri kutoda kuzvirombidza. Ndomupindura kuti ipapo padi kurova imbwa wakaviga mupini. Chakaipa hachizofi chakanaka. Kana uchinzwa vanhu vachichema iri mhuri zvakaitwa nemunhu mumwe kuti zviri nani tinodzorera zviri kurema, iwe unoti unozvigona. Kana iri nhamo, chinhu chinoripira nhamo iziya rako, shanda. Chese chinouya chiri nyore chinorwadza. Chekutanga chinogona kurwadza iwe une ruchiva. Chepiri chigogona kukukanganisira vana vako kana mhuri yako. Chikokukanganisira vedzinza rako iwe unogona kusara wava vega ugotanga kubaya amai vaunoisa pamoyo kana baba uri kuisa pamoyo kana mwana wacho wati uri kuda. Saka handione sezvinhu zvandingakurudzira zvandingati zvakanaka. Munhu akauya nedambudziko rakadai handitarisiri kuti apindurwe, nokuti kutomupindura pamwe pacho anoona soti uri kugona. Zvino mungoti zvinhu zvakadai hazvitenderwi ende kuti hatitenderi kuzviita. Nokuti kuromba kwese hakuna munhu akamboromba wandakanzwa achirumbidza kumagumazvo. Anochema kuti vanhu vapera. Asi ziva kuti iwe urombwa hwawada kufara kwepano panyika. Asi uchafa ugosira vanosara nhamo yavasingazivi kuti wanyanyotsvagei. Pamwe pacho uri kutotsvaga kuda kuromba wanga wagara uchitori nezvidiki zvauinazvo kutsikana nezvauina izvozvo kutsikana nazvo. Usakwanisa kuyemura upenyu hwanhingi nokuti ukanzwa nhoroondo kumashure kwakabva inorwadza inorema.
uye zvekare kuromba kwakashata. Vamwe havasi kurara, vamwe yamuri kuti pfuma yacho hamusi kuiwana. Tinoziva kuti kuromba mhedzisiro yazvo unogona kupenga kana kupengesa usina chavanoziva. Ukafa kana mweya wako hauzorori, kana Mwari haadi tsvina dzakadai. Unoramba uchidzungaira. Ko ukaromba nhasi mangwana ukafuma ukafa, unozvipani. Izvi zvakashata. Kana uri mhepo kana mweya wakupinda, gara wamutuka uende. Uri kuti zviri kuraswa nevamwe vachiti tsvina, iwe ndozvauri kutora uchiti magutwa. Tinoti bodo. Kana riri basa riri kunetsa, zvinani mubatsirwe kunzi basa rivepo ushande. Kana pane zviri kunetsa kuti pane chiri kushungurudza, taura kune vakamirira kubatsira nhau idzodzo, kwete kuromba. Pamwe pacho uchenjere kuti unovata uri pamusoro pemba. Vamwe vari kudyiwa nezvikara zvakasiyana siyana. Hauzivi kuti achakurombesa, achakupei uye achakupa mukowei. Saka ndinoti siyanai nazvo. Zvine njodzi. Panozoda kuripwa urongwa uhwu, pamwe pacho mumushame musisina kana huku, munoti vanhu vanonoripa nei? Zvakaoma kutaura neguva risingadaviri kuti makaenda kwani tisingazivi, pasina anopindura. Siyanai nazvo. Ingotarisa kuti iwe uri kutambura zvakupa kuromba, zvino zvawawedzera 10 muzana, chindudza kuti zvava zvingani. Wawedzera nhamo mumusha, hauna kuti wagonera ningi, mese munenge muchitambura. Pfuma ngaive nenhoroondo, usamhanya kukurumidza kusvika, famba zvishoma nezvishoma. Kunyangwe kamba chainonanaira asi inosvika kwainoenda. Pamwe pacho ndozorumbidzika kumagumo azvo. Nonoka asi unosvika. Nditi. Ndakambopindwa nemwe pfungwa asi ndakazoona kuti aya kupunza upenyu hwemumwe munhu hakusi kuvaka. Inini chinangwa chezvirongwa zvandinoburitsa ndechekuvaka nekubatanidza mhuri nekuyambudza vanhu mumatambudziko. Ndakambofunga kuti kana munhu akanditumira meseji saizvezvizvi, ndobva ndati pandinoda kuita program, ndotanga ndati mhuri yeko tapfuma nei? Ndina Robert kuna akanditumira meseji akati ari kuda vanhu vanorombesa. Mukazona zvako kunetsa ikoko, ibva yamaziva kuti ndi Robert. Ndakazoti ayo uko hakusi kuvaka asi tiri ipapo. Ndiri kutopawo chichemo kwamuri mukoma. Kuti dai zvaibvira auya pamuri kuonana kusiri kutaurirana pamafoni. Monyatsokunzwisisa chii chamunetsa, munokwanisa kumukanzela. Kuti zvawafunga kuromba vemusha vako vari kuzvitsigira here? Monzwisisa chii chiri kunyatsomunetsa, mokwanisa kumuona kuti ane dambudziko rei. Zvinogona kubatsira kuti pamwe pane kurasikirwa kwaita unogona kugumirwa nepfungwa. Asi ndinoziva kuti mukagara naye pasi mukamudzidzisa mukamuudza kuti upenyu chii, anobatsirika. Handifunga kuti wakambonetsa because unongomuti mangwana kana wakasununguka uya tiende. Ndizvozvo. Obva amhanya. Ndizvozvo chaizvo. Tosikogara pasi. Asi chandinoziva hakuna musha unotsigira kuromba. Chakanaka ngachipublishwe kumunhu wese aone, ngachiiswe pachena. Asi ukada zvokuti unenge uchivanda magumo azvo zvinonetsa, imbogarai pasi naye mukwanise kumuonesa chinonzi upenyu chii, pamwe anganzwisisa. Noti muchitaura pafoni haangazvinzwisisi. Kana manzwisisa nhau ndeyei, kana achida kubatsirwa vakawanda vanobatsira, enda pana ninga akubatsire, asi haarombesi. Anoita kuti zvauri kuda zvifambe nenzira iyi. Aya, ndapabata ipapapo. Sekutaura kwandaita ambuya, chii chinonzi mombe yechiredzwa yanetsa? Hakuna musha kazhinji usina nyaya inotaurwa yemombe iyoyo. Chii chinombonzi mombe yechiredzwa? Mombe yechiredzwa ndichataura ndichitenderera. Tinoti chiredzwa mukunzwisisa chivanhu chedu, asi chiri chipo zvekare chekutenda, kuchengetwa. Kuri kutenda mudzinza rakakuchengeta ranga risiri rako. Ndikachengetwa kuvaira shumba, ndine mwana womuyera nzou. Ndinofanirwa kutenda kumidzimu yana shumba kuti zvaonekwa naye chikara chesango. Hamuna kundifuratira ndikasangana nemadzudzo.
handina kumbohwara zvokuti ndakapedza pfuma yenyu ndichipinda muzvipatara, asi makaita kuti rindifambirewo nerakanaka, ndichitenda mose makanditarira, nokuti musha wandairarama ndiri wanga usiri wangu. Satinochichiredzwa, asi ndinoona sechipo chekutenda kuchengetwa mudzinza risiri rako. Nokuti kurera mwana kusvika akure ugomudzidzisa hunhu haisi nyore. Kudzora mwana asiri wako kwakaoma. Vamukamutsiura mumugwagwa anokutuka kuti benzi remunhu, ndosaka uchipenga. Asi ava vakaramba vachiumbidzira noupenzi ihwohwo kuti uve mwana kwaye. Saka chipo chinofanirwa kunoiswa uko kuti aiwa ramakabata ndinotenda. Ndinoti hakuna kureruka kunodarika kubvisa mombe inonzi yechiredzwa iyo. Chaita nditaure ndichidai. Kurera mwana kubvira ruri rusvava kusvika aite murume mukuru. Unotarisa pfuma yakashanda poti yakawanda sei. Wotarisa kuti pagore wakashandisa mari yakawanda sei. Asi zedi chivanhu chikaranga vakarerusa. Ndokunonzi kurerusa. Ekurerusa. Imi ngozvibvunzai kuti kubva gore richitanga kungoita mwedzi mwina iyi pamwana munenge mashandisa mari yakawanda zvokuti mombe hatomboverengi kuti mombe imwe anoda kuenda kuchikoro, anoda kudya, anoda kupfeka, anodawo kufamba achiita kunoonawo nzvimbo dzakasiyana siyana. Ipfuma iri kushanda. Dai zvainzi tinonyora mabhuku, handizivi kuti taipinda taigona here kuvhura rumu inenge nemabhuku iwayo. Asi node vakaona kuti vane moyo werudo, moyo wetsitsi, vati tinoda mombe imwe. Asi mombe iyi painobviswa, asi tisaenda pakunoibvisa apa mbwe. Mwana ndiwe vanhu vaviri. Ngatiti imimi neni tiri murume nemukadzi. Taparadzana. Imimi ndiri masara nemwana. Ko mwana haana kusarudza kuti ndoda kuzvarwa pano panyika. Saka amai vakazvara mwana vane kodzero yekuchengeta mwana. Baba vakazvara mwana vane kodzero yekuchengeta mwana. Ko anozonzi iwe wakarerwa uku chibhadhara ikoko sei? Ipi pamberi apo tichiti chirere chikuzokurerawo. Regai ndichataura womutozaidi kuti chipo ichi tozati chidiki sekutaura kwamaita kuti pagore ukada kuona kuti imombe ngani dzakuchengeta iri mari yavanenge vachiburitsa vachikuendesa kuchikoro kana vachiuita sei ndizvozvo ukazonzi ibvise iri imwe chete. Sei ndiri kudaro ndikuziva kuti chinhu chinozonetsa pamberi apo icho chiri chinhu chiri izi, asi atingati makwenzi zacho akakura. Mwana kana arerwa kwaamai arerwa ikoko nekuti ndamai vake. Mwana kana arerwa kwababa arerwa ikoko nekuti ndibaba vake. Hongu mutumbi inenge yakasiyana. Hazvinzwisisiki, asi ndichaedza kuti zvinzwisisike. Imimi sei vana baba muchiti mwana wangu anoirangara mutopo wangu. Zvese zvinotoredzera kwamuri nokuti mwana ndewenyu. Kuna amai regai chinzi amai ingozi mutohwa unokama naye. Saka handitenderi kuti titi vana amai ngavaenzane nana baba. Asi mwana dai wenzi ndewe ropa rangu ina amai, maitoona kuti zvainyanya kutoremera kwandiri. Asi unoda kuti urupawo ndehwekwenyu. Mwana iyecho mukada kuti alright mandipa inini saamai kuti akabereka tese, anongozonditiza ndoda dzinza rangu. Mitupo yatiri kudaidza nemasene maya nemazita mamwe acho munotongotumidza vana musingazivi kuti riri kudzinza kwake, chero musingazivi nezvake makuti amuzvizvonzi ndio ningi uya tomuziva ho ndio zita ravakazocheta zati zvinotevedza ropa, nokuti ropa riri kumwana uyu ndere kwenyu harisiri kwangu. Ndosaka chiti ndoda kuripwa no ndiri mutohwa, hapana kana changu pamwana uyu. Patika zvinhu zvinowanzoitika mwana akanokurira kumba kwana sekuru namai vake. Handiti asi imimi neni takaroorana zuva ranhasi ndakaparara neeji yatinaye ndakakusiyai pano pamusha vana ava vabvise mombe yekuti amai tiri kubvise mombe yechiredzwa, asi muri kutaura kuti ndaamai. Sei zvichizonzi bvisa mombe yechiredzwa kana musiri pamusha pandakasiya? Asi zvimwe chete amai ndo vanenge vachikuchengeta even vari kwana sekuru ikoko. Hapana kana sekuru kana one ari kubvisira kana mari yekuenda kuchikoro kana inonzi school fees, hapana kana ari kutengera hembe. Amai vako vari one ndo vari kudokwairera
zuva nezuva zvimwe chete zvavaigona kungoita ka vari kumba kwavari kuita sei kwavari kuroja ikoko asi kana yakuzonzibvisa apapa aiwa amai vanogona kuzviita asi vane dzinza ravo mai avo iroro dzinza iro ndiro neudyiri randiri kutora harina udyiri chinoita nditi harina udyiri maparara ndindasara nevana vana avari mumusha menyu dzinza kana kuti mudzimu wemusha unoziva kuti vana vari mumusha mangu ndosaka usitaura kuti vana ndinoramba ndichikomberedza nokuti vari mumusha mangu asi watora vana vevanhu ukaenda navo kumba kwenyu dzinza rakuchengeta ndere ava nokuti mumusha mamapinda muchingotsika chivanze ratova revaridzi asi dai waramba uri kudzimure uku ranga chingoramba rakavhumbamira asi nokuda kuti wabuda waenda mune rimwe dzinza paunongotsika chivanze paya uchiguma ivhu rekwawabva uko ziva kuti pane imwe mhepo kana rimwe dzinza rakutokutambira tichitarisa vambuya kuti pazonzi munhu anofanira kubviswa mumbeuredzwa tingati vazukuru ava vakanga vachikanganwa here nekuti ndambotaura tsume yekuti chirere chigukurerawo ngatiti ndakurira kumusha kwamai vangu kura kuti ndinotokura ndichiziva kuti uku ndo kwandakarerwa ndingati kana ndakashanda ndinofanira kutengawo shuga ndichiendesa kuna ambuya kana kuna amai angu kudzinza kwandakarerwa chakazoita kuti vanhu vazonzi chibvisa thank you iyi tingati kana warerwa tiri kukanganwa here kwatinenge takachengetwa yamunoti tsvigiri kana kuti shuga zvinhu zvinongofanirwa kuitwa nemunhu wese hazvingaripiri yes iwe pakutenda pako uri kuti ndikavatengera chikafu asi ati chikafu chinodyiwa chichipera mangwana ndoda chimwe asi pabviswa uredzwa uhwu pane kupira kunoitwa ndosaka chinzi mbereko pese patinosumira zvinonzi zamu guru ndoro kwaamai pane kumwe kuvhumbamira kunoitwa nembereko koti chero mumusha wekwangu une zvinorema mudzimu yekwaamai inokwanisa kundihwira handiparadzwe ndipo pataa kunotenda futi paya kuchengetwa kwavaita uko amai pane kukosha kwavakaita kuti hakuna mwana asina kurova mai zvino amai vatomira nehama dzavo handiti udiki hatina kurova tichida asi vanozvinzwisisa kuti kubereka kunorwadza asi ndo zvinoita mwana saka panopetera vachinza kuti aiwa mwana waJoni wauya aiwa chisunungura mupwere hatina kuti manga makasunga mune zvakaipa asi tichimutungamirire mune zvakanaka tarisai akangogara neharanga inongoenda asi kubva nhasi tinoda musha unotsvuka chin'ai hatichadi kuti mangwana kwauya nhingi muchadzamara matitorera muroyi unopedza dzinza vane kudeketa kwavanoita vanoita seanotukirira asi ziva kuti pane kumwe kuchengetedzwa kwavapo ndicho chiripwa chaitwa ichi kazhinji pachinotoitwa chipfuwo chinotoita kunge chagahwa chinoteerera kudarika munhu kana riri danga hachinongedzehwi chinonopinda chega kana muri mumba yekubikira munogona kuona chapinda pamusoro chonomira chakatarisana nechikuva kusa kuti chivanhu chaitwa votopururudza mukatarisa kuti varohwa vese vaya vanenge vane mazambiya vachirovera pasi vachipururudza vachifara pane zvinenge zvatogadziriswa asi vekwababa todzoka kwamuri kuti nhasi ndikatenga mombe ndoisa mumusha ndangoisa musha nhamonde yangu asi munoziva mari ndindakashanda mombe iyo handimboni muchipururudzirai katomboti ngatiungane tikokorodzane hazvitomboitwa nokuti muri kuziva its obvious zvinofanirwa kuitwa nokuti musha iwe ndiwo unokwanisa kumovaka nokuti ndikwa muridzi wavo hauna gonera nitagonerani tese iwe wandipa indafudza uyachera mvudze saka tiri kubatsirana asi yo uku ine zvirango kuti munzwise kuti zvinotori nemusiyano hongu takabara tese asi pakuchengeta takasiyana nokuti mutorwa muna dzinza nayo akatobata basa vadzimu vake vakamira unofanirwa kutenda timbereko iya irambe
yakasimba. Kunyange patinopira vana amai vedu, vana mbuya vedu hatina kukama navo. Asi tinotovapira kuti mbereko titarire ivo. Ndini mwana wenyu Ningi, ndinokumbirawo. Ndandafunga umboenda mumusha menyu, chero makandisiya ndiri mupwere. Ndimbonoonawo vana sekuru. Asi ndati ndichaenda nechimbudzi. Usati waenda, unonzwa kune chimainini uko choti ndakarota vatete vangu vachiti zvakati. Vana vangu muriko here, imboya chifare tiri pamwe. Vadaviraka. Idzi nhau totadzagarwa dzapera. Koita zvekare pachiredzwa apa pane nyaya. Nyaya iri kunetsa ndeimwe yepfuma. Wongu ndanobvisa chiredzwa nemari. Ndabvunza kuti naye mbuya Zarura Masango. Tinozinda ipapo pakuno aiwa inzwa ikamukoma. Mari iyi tinogona kuibvisa sechiredzwa. Asi pamunhu wani stage yekubvisa kuti chiredzwa chinobviswa sei uye chinofambiswa sei. Tinoda kuti timbopedza ipapa pakuti chiredzwa chakakoshere. Ndikuona kunge futi chiredzwa ichi chiri unfair. Ngatiti imimi muri girlfriend yangu. Mune vana venyu. Ndiri kwanisa kuchikoro kubva grade 1 kusvika kuuniversity. Sei ndisingazopiwa mombe yechiredzwa? Semusingazopiwa mombe yechiredzwa. Asi ndakachengeta chi vana kunyange zvakavanga uri kumba kwenyu kwamaigara kuGlenora kwamaigara ikoko asi ndichigara chi kumba kwako asi ndindaita sei ndaichengeta vana. Makabvisa here kugirlfriend? Handina. Ndokwaiya ndeyakabvuma icho. But ndaichengeta vana vakava vamukanya. Vana maizikanwa nani? Yangu ndimi asi vana ava vamukanya ndine sei weni vana vamagirlfriends vasingazvikana vakushanda. Wondibandira mombe yechiredzwa kuti boyfriend yamai yakatichengeta. Aiwa toti vana mukanya. Munenge makarasika. Chaita nditi makarasika. Muri kurarama nezvekuba. Kana ndichiti kuba muri kuchengeta vana asi kumunhu wamuri kuti muri kufambidzana hakuna anokuzivai. Mabasa erimai. Asi dai manga makazikanwa kumusha kwomukadzi nokuti imi hamuna kutoripa wamuri kuti ndiye mukadzi wenyu. Muri kuti girlfriend asi muchifamba pavanhu moti mukadzi wenyu. Handitika? Girlfriend kwakurerusa munhu. Asi muchifamba vana vanomhanya kuti baba vauya. Uchiti vana vangu. Handitika? Vana vako nokuti imi mune zvenyu zvamuri kuita nomuda kufadza nyama yenyu. Asi hamusi kubuda pachena. Motori tsotsi. Ndosaka vachinzi muri vana mahiwayo. Chero angada achangotemawo nokuti maona kuti mufanira kungobatsira. Kune kubatsira mweya inotambura ndokwamai. Mabatsira mweya iri kutambura. Munhu abatsira handizoteveri kuti pai pandakakubatsira chindiona. Makabatsira rudo rwenyu. Noti mukadzi anambobvira kuti buda munono kuti mundu uchengeta nangu. Asi zviri kwauri nokuti wadawo shazho rine mashizha aro. Saka kuti mutotaura chero muri pamusoro pegomo unoona gomero chikondomosai kuti moda kupuwa chiredzwa makarerani. Kwani ndokurera vana vachi. Aiwa atire nomutongo uyo. Dai makafuma. Michitarisai kuti nemeso enyu makuru nemakuriro akaita makarera vangani. Ndosaka ndiri kuti katsika dzovanhu nge dziri fei. Handizi. Idzadzitsika. Kana ndachemberawo ndisisaite izvozvo. Uhu mukoma. Uhu ndo unonzi upombwe kwamune maitawo. Ratwa business ramune makuita. Ndikupomba namai vacho, handisi kupomba nevana. Vana ndiri kuvachengeta ndikuendesa kuchikoro. Pane pamakaendesa kumendenedze mwana siri wenyeremi. Ndokuendeswa sekuti chitovachengeta nakudhara. Saka ndizvozvo. Kuda kwenyu. Pamunongo pane zvimwe zvinhu mwana yakahwara. Munozati anobuda nekaenda nekumusha kwemusingazivi. Motozoudzwa kuti muchiona Peter uya azohwara nobva ndatenda naye kuna baba wake. Ende hamuna kana sei maita izvozvo. Moti alright maita basa. Saka mozokari ndinotobhadhara mari transport yako ndeko. Muri mubatsiri. Muri muchengeti wenherera. Kuda kwenyu muri dona. Handitika. Saka tiri pamombe papambwe. Stage inozonzi iye zvinezvi wakufanira kunge uchibhadhara mombe yechiredzwa ndepapi kana munhu uchinge warerwa kwana sekuru paunozonzi iye zvinezvi takutarisira mombe yedu kuti ichiuya ndepapi kuti vanhu vari kuteerera nekuti vamwe vanozoenda kunobhadhara kazhinji yanetsa
afamba semuenzanisemama muchimbopa kuti misha inogona kuparara, mabasa anogona kurega kuwanikwa. Wasonzi iwe pane nyaya iripo ndeyekuti hauna kubvisa mombe yechiredzwa kwakaita kwawakakurira. Saka stage yatingati munhu unofanira kunge wakuchibhadhira mombe yechiredzwa ndeipi? Chiri ipapo vana vanogona kusara vari vashanu. Pavashanu kuita muonera pamwe kuti ingwenda iri mombe imwe. Anditika. Asi panotarisirwawo kunzi wayaruka wakugona kumhanya-mhanyawo mumasango. Zviri pakati wandei pakuti pamwe pacho haisina uye pfuma yabva mumaoko ako chete. Zvaenda nokuti vedzinza rako pamwe wakazovaziva vanogona kutokubatsira kuti wakarehwa kwanhingi, regai tinobvisa mombe iyi. Zviri kutinetsei kune vakawanda. Mumwe anoti ndini ndakarehwa ndinofanira kubvisa mombe. Kana pakaita sekuru, tete, mbuya vada kuti tinha iri mudanga iende, zvakangoringana zvakadaro, unongozaruriwa, unongodavirwa. Koita pamwe pokuti handitozivi dzinza rekwangu, mombe iyi ndinoshingirira munhamo yandiri kuona kuti ndinoibvisa. Asi ndaibvisa handinangi amai, ndinoenda kuna sekuru. Sekuru baba hanzvadzi yaamai kana kuti baba vaamai, zvangoenderana nokuti wananga panani. Ndauya asi ndine huripwa hwangu uhu hwechiredzwa. Asi pahuripwa hwangu sekuru handina kuda kukutongesai, asi ndinokumbiravo kuti munotauravo nanzvadzi yenyu ndizivewo dzinza rangu. Kune vabereki vakapindwa nemweya unohwadza mweya iwoyo wokundivanzira dzinza rangu. Zvinogona kupa matambudziko mwana ari kudzungaira nokuti ari musango. Muri kuti ari mumba asi dzinza riri kuti mwana wangu ari musango. Sekuru ndivo vachaziva kuti vacharova nzvadzi yavo here, vachatuka here, vachaita sei. Nokuti kana ndari paka ndakuda kurumuhwa ndiende kwangu. Nokuti pamwe mucharamba muchindirera ndiri mwana mukomana, ndonoroora, ndaroora, ndoya futi nomukadzi wangu pamba penyu. Vana vake vagobvisa futi chiredzwa ichi. Chindiudzai zviri nani vedzinza rangu vandirambe, asi ndasvika. Kana tatobudirana pache ndichikupai, handikupi ndichikutongesai, asi ndichakumbira semwana anoda kuziva musha wake. Nokuti hakuna mwana asina baba. Hakuna. Mwana wega wega ana baba vake. Saka vana amai ipapo tinofanirwa kuva nemwoyo wokubereka. Zvokuti takarera tega zvina basa. Ndakarera ndega. Ndakashungurudzika nemwana uyo. Tozviziva kubereka kunorwadza. Asi chero ukarera wega, kana ndakakomborehwa nhau dzangu dzikafamba nomazvo, ndinokuchengeta kudarika zvamakandiita. Ndinogona kutoita zvikuru zvinodarika zvamakaita kuburikidza nezvamunenge mandiitira. Kune vana vanoti vakandichengeta zvasi utsinya hwandaitirwa namai vangu vachiramba kunudzana babangu havadyi kana zuda. Amai sunungukai kuratidza mwana rudzi rwake. Momuudza kuti mwanangu usakanganwa kwawakabva. Zvinonzi natsa kwawabva kwaunoenda usiku. Zvinobatsira. Kwete makuti ndakapinza chikoro, mwana uyu akapasa, akaita sei, ava nemari dzake, munongodyawo. Chero ndikatengera baba vasina mbobvira kandirera imba. Nemi amai ndogona kutokutengera imba, nemota, nepurazi rokuti muve nezvipfuwo zvenyu. Hapana mwana asingazivi nhoroondo kana kuti hapana mwana anokanganwa amai vake. Asi mataurire andichanoita kuna sekuru vangu ngandisava nerurimi rwakatsveruka. Ngahuve rurimi rwakadzikama, hune hunyoro, hune kuzvininipisa. Kwete kuti mimi sekurimi munozviona ka? Muri kuzviona?
zvakuita hanzvadzi dzenyu nhasi mombe ndakupai makutadza kuzondiziva musha ndinokurovai zvirereke uvakumbire netsitsi neunyoro kana vari sekuru vanonwa doro aimboendai kundari munotandara uchitaura nhau dzako uchivatengera chipera vangu vakadhakwa asi vanoziva vachienda kwamai yavo vanoziva kuti mataurire avanozviita pachiredzwa zvekare vana maita neudyira anzi unongondipa ndindi ndakachengeta chereka zodyiwa nanzvadzi yenyu mombe iyo yamunodai hazvina basa asi kazhinji mombe chiredzwa ndinoona kuti inobviswa iri mombe inobereka kana kuti mombe hadzi kana kuti tsiru kuitira kuti irambe ichibereka mugozokwanisa kupanana. Saka haisina uyo kuti tingapamba kuti nokuti ndini ndakaone nhamo ndezvemusha. Hatifanirwi kuva nemoyo mukukuti kuti ngatingozviita mwanangu ndega ndinozvinzwisisa kwete. Saka ipapo ngatiedze kuona kuti patimirira zvakanaka. Saka kana wakubvisa mombe uchigara namai yako handiti munhu anofanira kutoenda kwavari ihama dzekwamai. Hazviite kuti nditi kuna amai yangu rimwe remazuva ndauya ndofana kuti amai ininika makandirera ndakubvisa mombe yangu yechiredzwa $400 iyo tiri kumba kwedu zvedu kuchipadzewo zvangofanira kubvisa shuga izvi inongodyiwa yopera haina munongedzo kana kupira kwakakwana. Okay. Chinonzi chiredzwa chipfuwo chinopinda mumusha chopinda mudanga chokuma chirimo. Kana ndo pamunoona paya kuti munoramba muchingoripa muchingobvisa ma400 waya. Anza mara atokwira ma6. Dzamara hama dzekwamai vako dzakutomisa musoro kuti mumwe neumwe kuti umusumudza da gumbezi anoda sutu anoda bhutsu motikwidza tinoda doro redu tinoda huku dzedu kuda ngokukaurisa ti usazozviita hazvida kuti vanhu vane moyo wakaoma asi pane kamwe kakugadziriswa unhu kwavakuedza kukuita havasi vose. Mavambo ekuoma kwezvinhu musatangira kutora nhau padenga. Tarisai pakatangira dzinde. Kana enda sunamisa madzisekuru angu ndichivarova ini musi wandinoenda haisi nyore. Kana ndaishungurudza hama yavo iyi musi wandinoenda haisi nyore. Saka chinongoti vaomesa musoro ndambotarisa here pandakamafambira ndakaita apa vamwe vachangona ngoomesa musoro kuti imimi neni tisu hanzvadzi nehanzvadzi hatisi tisingaonani takuomesera muzukuru asi ukama hwangu imimi nemi ndosina dzinza rosara nevanhu vaviri vamwe vari kuwasara kune vana vehanzvadzi uchatadai sekuru vakasekubati vatangike kune makuva ariko mukaona kuti vapenyu zvanetsa ndonokumbira zano kune vakaenda kare. Nditungamirire panhau iyi ndoda tifambe nomazvo isava nemheremhere isava nebopoto asi ndigadzirise chivanhu choda kuitwa. Chinonetsa tinotanga tatungamidza uchenjeri hwedu tisingatungamidzi ava pambacho munotanga mapira mataurira zvine kuti unonamata kuti haunamati sozochingozati kwai vana mbuya nhingi vaivako unongotaura wani nauye inonzi kupira isina yokudira doro chete kana kubata bote muromo wako unokwanisa kutaura zvinoita vanzwe. Ndiri kukumbira zvakati vana mbuya vangu ndinzwei sekutaura kwatingoita kuti midzimu yatifuratira masango matema chero anonamata anza kudzi ati masango makaoma. Pane zvatorehwa ipapo. Saka kungotaura kana tizonopiwawo nhombo kana tichipiwa mvura kana tichipiwa bute zvaenda nekwauri kuda kuenda. Nauye chiredzwa zvinoti unonamata unamati kwawangoona kuti kukuitira zvakanaka unoenda ndibatsiridzewo nhau yangu imire zvakanaka zvobatsirika hazvichaiti dambudziko ungosvika vanozara vorovanaka watobva nhau dzafamba zvakanaka. Ngatiti muri kana 4 mumba kana 5 makarerwa kwana sekuru makangosiyiwa naRobert ndobaba venyu vakangosiyai namai venyu papa vamwe first born yanga ine kana 11 years pamasara muri 5
mese here muri 5 munobvisa mombe dziri 5 kana kuti munobvisa mombe imwe iyoyo nokuti amai ndevamwe baba ndevamwe kuti taitosi wakaenda hako asi vana vako vauya asi vane zvavauya nazvo zvinoringana zvakadaro. Ukana unoti mwana oga mombe vane udyire hadzizokuripa kuda kudya kwavo azvidaro imwe chete sokudana kwavanoita zita remwana wavo rimwe chete iroro. Kana mai vari vapenyu vanototaura kuti aiwa mwana wanometa uyu asi akabarwa nanhingi katoti aiwa achitariraika mwana wadai zvodavirwa zvokuzonzi mombe mwana oga panenge patoresheka paresheka ipapo. Pamunenge makanganisa ndepapi kana muchizonzi makambobvisa mombe ichiredzwa zvinhu zvoramba zvakapuresa mubvisa futi imwe mubvisa imwe munenge muchitadza papi pakubvisa mombe? Chinonetsa tiri kuripa zvinenge zvichidikanwa tiri kuseri kwomusha kana kuti kuseri kwemba. Chiri kuitika ndechekuti ndafarira zvinhu zvekunzi ningi uya unoroya hafanira kuzviziva. Kana usina ngomubata ari pachena ari pamba pako usanyanya munongedza pamba pacho ropa rakangoipa. Asi chero akaipa nokuromba kwake nokuroya kwake ikoko ari kudiwa mumvuri wake. Sokumira kwaanongoita pafiwani panonzi baba hana munzwana achitiza achiti baba vakaromba handiteereri zvandaura munombera maoko. Kana pakuita chikaranga usasasamura nepambacho uri kunongedza nezvisizvo pambacho uri kunongedza izvo chaizvo. Asi kana choda kuitwa ngachingoitwa usatarisa. Vanozoti vanoroya noti mwanangu azviwana haana mbozviwana nodai dangomuraya usati wauya. Zvinoda kuitwa ngazviitwe uye ngatisafarira shortcut yokuti ndokumbirawo mama mubatane hanzvadzi yenyu ndiri kutosvika handine 2 days handiri kumhanya ndomhanyirawo basa ndobva ndatongokupai mari yacho munongoona yokutamba hazvobva zvatoita imi chava chimanje manje. Asi kana uchiziva kwawakabva ngapafambiswa mazvo zviri nani utokumbira mazuva ako uende kunoita naudzoda kuitwa wopedza womhoreswa nambuya vachipurudzira vachipuma mukataza munhu yanende andorohwa nezambia mozviziva vamwanto muri wabendekete pane chivanhu chaanenge vakutoita asi chinoitwawo zvine uchenjeri. Vamwanomumhanyira vachimumbundira pane vhumbamiro pavangodai vatoisa vhumbamiro mumwana iye pavabatanidza zvanza pane chakutoitika asi isu venyama tinogozama kusachona. Asi anoziva chete iye abva akati pandakangobvapo pakangopera svondo zvinhu zvakatanga kumira zvakanaka kubasa kwandandadzingwa ndakatanga kudzokera. Asi tiri ipapo usamirira kunetsa kwenhau. Mwana akarehwa anoziva ndakarehwa izvi hazvidi kutombobvunzwa izvi pamwe unenge uitoshayaka basa saka mombe yacho ndini mari yekutenga mombe ndiyona zvinhu zvakaoma zvazvinoita kana wachandira kunopa mombe akatoomerwawo futi mirai kudaro hakuna munhu anonzi ane upenyu hwakanaka. Vese vamunoona vari kushanda inhamo ane rugare aendewo basa asi unoedza padiki zvidhina chazvo ndinozvikanya pamwe pacho chiri kunetsa ndamhanya kupinda mudhorobha ndiwane pfuma rimwe ropa rakaipa pose pasvika aupuwe pfuma unogona kushanda pamwe pacho kushaya basa racho. Zvino ndite gore kana mwedzi 5 ndichishanda ndiri pamba pemunhu kuti ndivape vane kuita kwavanoita pamwe pacho kazvanetsa kune vari kubatsira enda unobatsirwa uwane basa wotovasumawo kuti chaita ndipinde musango datanga ndaripira mhaka yangu zvazvandozoita zvisa zvakatukwa koita mumwe wekuti pfuma yacho anayo asi inopera inenge ichitodadisa asi hakuna zvanoita. Kuno mati vangadya mombe yangu here vanasekuru vandiitira utsinye vaindimutsa na4 ndichipinda mumunda vadati vamutse mwana wani handiti tese taienda handitese taienda tese ko wainzipinda munda wega marovera ndongoita ndo marovera ndoita saka pambacho ngatisada kuoma musoro
pamba chapa ndikoma musoro. Kunyangwe vana vakarehwa nevabereki vavo vairohwa, vairara panze, vaitombodzingwa mumba. Saka zvishamisiri kana zvaiti hokori. Satikaziva izvozvo kuti ngatisangoda zvakanaka. Vakuru vakare vamwe vaisungirira makumbo mudenga pabharaka kati pabhimu. Wosungwa makumbo worohwa vangasingadi kukuuraya. Kwaingoda kutsvaga kukurohwa zvinorwadza kuti usakanganwa, uzive kuti chakaipa. Saka kurohwa kwawakaitwa, kurariswa nenzara kwawakaitwa, kwava kudzidziswa upenyu. Wava nenhoroono. Saka tikadaro zvinotibatsira, ngatisanyanya kutsvaga zvakawanda kana uchida unoripa. Kuti maini nhingi vakazondidai usatsvaga usabata pamwe pacho siya. Zvinongozoonana. Kana vakunyima chikafu chienda chikoro, vana vavo ivavo kana vana vevana vavo, iwe ndiwe uchatozopinda chikoro chovabata zvakanaka. Pamwe pacho chivi hatikwanisi kuchitsiva. Zvinongozviita zvega. Mablessings angaifanira kuuya uko ndozvikomborero chauya kwauri. Alright. Hanzi chiri musakasaka chinozvinzwira. Tinoziva kuti tinenge tine mibvunzo yakawanda. Tinogona kusabvunza nemabvunziro anenge achida vamwe vanhu. Asi chinangwa chizvirongwa zvinezvi kuti tidzidzisane. Tuone kunaka nekuipa kwezvimwe zvatinoita zvatinenge tichironga mukati meupenyu. Tinopedzisa panyaya iyoyi ambuya yemombe yechiredzo. Mambo pati hamuna kuzonyatsodzika nezvazvo. Vamwe vanoti ini zvechivanhu izvi handiiti, ndakunamata upenyu hwangu ndihwekupfugama kuna Jesu. Nekuti akati ndiye nzira. Saka zvamakutaura zvekuti ndofanira kunge zinobvisa mombe ichirererwa, ina handidi zvekumutsa nanemweya iyi. Ndichagona kuti tange ndicharesva kupindura. Asi ndichaedza kuti muzondinzwisisa. Chinonzi kunamata chii? Mabasa. Kuenda kwatinoungana uku masero group. Kwete. Tonezenda mabasa ako present worship ndiko kunamata. Mazvinzwa. Mabasa auri kubata iwewe ndiko kunamata kwako. Asi kana wati toti beria yokungoti alright toti inform yongonzi ndo kunamata. Chinonzi kunamata mabasa. Chinonzi kunamata mabasa ako. Kupfugama ungagona kufamba road yese chinguri Mwari makanaka ndinokutendai asi uchipedza kuita zvinosemesa hausati wanamata. Kunamata tsitsi rudo runyararo ndo kunamata. Kwataa kuziva muchiti ndiko kunamata kusiko. Jesu aitotiwo verudzi rwangu iwe ndo usina rudzi kuti watanga unamata nasi. Vanganiko vakafa vachinamata vari kurudzirwa ngoma vachiti vakuitirwa magadziro vabuda pavana. Ngatinzwisise nhoroondo. Usaita sokuti ndiwatanga kurarama nhasi. Tarisa kwakatangira mushawo kwenyu. Kune dzimwe nhau dzinotonedza. Uri kuti uri kunamata. Pampacho muri kunamata. Ini ndini zvangu mbuya ndabuda. Ndikuda kugara pachizukuru maenda kumasowe mandidzinga. Mangwana ndodzoka mwandidzinga. Saka musi kuita chivanhu chacho pavanoya mubvunzi ndiwani nchitaura. Makamboona here kuti panobuda mbuya vava kumasowe vanoitwa sei? Anambona munhu anovabvunza akamira. Makambozviona? Vanochonjomara kaita kakupfugama so. Vatopfugama. Varume vakachonjomara vachibvunza mbuya vavo. Matoremekedza. Anambona panonzi pabuda mbuya achirohwa ini. Saka mati zvodiwa ndaya kuzochengeta vana vangu. Pambacho ngatinzwisise. Kuita chivanhu hazviroti hatizivi kuti kuna Mwari. Kuita chivanhu hazviroti ndamuroi. Kuita chivanhu hazviroti ndakuuraya. Kuita chivanhu hazviroti ndakaromba. Mukanzwisisa ipapo kufamba kwedu kuchata tisvike. Anditi. Tinoti tivhare nyaya yemombe yechiredzwa ine kampu asi ndoda kubvunza mubvunzo wekupedzisira nezvatinozombonzwa zvichiitika mukati medzimwe mhuri. Unonzwa munhu akuti sekutora kwatiri kuita kuti vamwe vanenge vachiti isusu takunamata. Ngatiti vatata ava kuti isusu takuita se takunamata. Asi inini kwandiri kufamba ndokunzwa nenyaya yechiredzwa. Kunzi endai munobhadhira chimombe yechiredzwa. Aubva vabuda mazviri. Ndobva ndazvipira hangu inini saRobert kuti ndirega ndiite se ndunganidza nasekuru ndinobvisa mombe iya koitwa chivanhu. Ana sekuru ondigamuchira chivanhu chiya chobva chaitwa. Zvichingonodaro unozonzwa mwanzi ndingabuda basa
ubva watanga kunditi ona takakuudza kuti siyana nezvinhu zvako zvinezvi wakatisimudzira mhepo inini basa rabva ndabuda uyo bhizinesi rangu rabva raita rabva rawira asi wakati uri kugadzisa zvinhu zvokuti zvinhu zvedu zvinyatsofamba takambokuudza kuti siyana nazvo uyo anamba kusimudzira mhepo mashoko amataura ndanokurangai pamwe pacho munozvirovesa neshamu nokuda kwemiromo yedu iyi haizi zvokutaura hapasi pose patiri kusangana nematambudziko nokuda kuti takaroyiwa kana takaromberwa zvandiri kutaura izvi rinogona kundiisa jeri hombe iwe waziva kuti chiredzwa wotanga kuti sekuru nhingi vakaromba vakaita zvine basa renewe uri mupenyu hwako zvine basa regadzirisa chiuda kugadziriswa umbomira kubata izvi nokuti pamwe pacho kuvaziva kana kusavaziva unonge uri mupenyu uri kungorarama zvauri kuda zvimwe zvacho havana tombobvira varombera iwe nokuti hauna basa pamwe akangorombera kuswera vari mumunda hazvitombobatikana iwe asi dambudziko raitika ndokuti tiri kutora mamwe manzwisisiro atinoita neteknoloji yedu kuti zvikadai zvichadai iwe satongera munhu andirika muti pakambambuya next program toda kutaura nezve mombe yeumai zvakanaka vadzimu ye baba musatisiye tiri toga mudzimu ye baba musatisiye tiri toga mudzimu wangu baba wakandisiya ndiri ndoga mudzimu ye baba wakandisiya ndiri ndoga mudzimu ye baba wakandisiya ndiri ndoga mudzimu ye baba wakandisiya ndiri ndoga mudzimu wangu baba wakandisiya ndiri ndoga enda kude kumandeka enda kude kumandeka enda kude kumandeka enda kude kumandeka waninotaura na baba waninotaura na baba waninotaura na baba waninotaura na baba nyarara chinyara mwanangu kaniwe chinyara mudzimu ye baba wakandisiya ndiri ndoga mudzimu ye baba wakandisiya ndiri ndoga vakuru makaenda sekaivo muchengete vana vanaka makaenda sekaivo muchengete vana vanochema vana kaniwe vanochema vana vanochema nditarireivo vanochema nditarire vanochema nditarireivo vanochema nditarire baba kandinyarara baba kandinyarara baba kandinyarara baba kandinyarara mudzimu wangu baba kaniwe makandisiya ndiri ndoga mudzimu wangu baba kaniwe wakandisiya ndiri ndoga ndeme zvenyu makaenda sekaivo muchengete vana ndeme zvenyu makaenda sekaivo muchengete vana vari musango vana kaniwe vari kuchema vana vari musango vana kaniwe vari kuchema vana vatemokaniwe nditarireivo vatemokaniwe nditarire vatemokaniwe nditarireivo vatemokaniwe nditarire aiwa kanyarara aiwa katinyarara aiwa kaniwe tinyarara aiwa kaniwe tinyarara baba. For these and more stories, tune into Zim News Bit TV with Robert Tafumani.